Hey people, GCC guys, how you? Muri boyeri kwamuri guys. GC, muri right here. How is everything? GC ikoko kwamuri guys. Let's see. Maybe nasichambuda chieda vanhu. I hope pane vanhu vachapinda guys. Let's see. How is everything? Filmer Zinzanda Jisi Shelter Seti Matienga. I know Ndasimbisa, so guys, I always hear this every day. I'm not gonna change anything. I will change nepesi yangu guys. Ndingazviurayiwo kuti ndichinje guys. Ngatofenda ndisingaryizvi. Thank you, Laureate Rufaro. Kayamwe say it's just a sad day, guys. Kaningoti nematambudziko soldier love. I think that's the first thing that I have to say here. It's very sad, guys. Nangu ndasati ndambovaona soldier love, but zvinongogwadza ndoziva music totanga zvedu kumbotaurawo dzimwewo nyaya dzakasiyana siyana. A long time ndisinga, but thank you Nometa Mnamwe. Yes, ndazorore mugare. RIP King, very true. I didn't know him zvangu in person, but ndongozochi kuona music yavo obvious nekunzwawo mastories akasiyana siyana nezvimwe like pane pamwe pekutoti guys, you remember I told you about that story yesterday yekuti ndakazenge ndadi ndichibatirwa mapepa. Thank God ndazokwanisa kumabhadhara nhasi mapepa iwayo, hazvina kundinetsa, ndakwanisa kumaita mapapers. And also kune ava manyukama vakatiwo seni vasinga I was just only today guys, and this kuzoti it's just only just now, not kutoti nigirikini. Are you okay? You have changed so much today, or in terms of every day? I don't know. I don't know Grace to be kuti mukura kuti ndazvichinja how, but yeah. So ikanimbosiya iyi ndiite update yangu kune maybe, and also maybe I just have to alert some of the newcomers kune vanhu vanoda kuita zvemudhiraivho wemavhiri 4. Zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazive zvandaziva nhasi, nokuti ndoziva, but no, ndadzidzawo tunhu tutana asingatoziviwo. Maybe nawe kutiwo ndakakurawo kunhu kwandisina mavhiri, saka ndasingatozivi kuti unogona kubatwa nemutemo uchinza unazvo zvakakwana. I didn't know about that. Ndatozobatsirwawo nemwe shamwari yangu after ndakaita life yangu yanezuro. Shamwari yangu pane yandibatsira, saka tatangotarisa zvimwe zvinhu zvokuti unogona kusangana nemaproblems uchinza una chakati, uchinza una chakati. Zvinhu zvakaita semafire extinguisher, zvakaita sematriangle, zvakaita seizvezvo senge reflector. Inini mupfungwa mangu ndaifunga kuti reflector chibhibhi chopfekedzwa city. That's what I thought. Ina handidi kuramba nhema, ndoda kuti ashua pamberi paMwari kudaiwo
singadi kuva nhema. Ndaifunga kuti chivhesi chinopfekedzwa siti chegrey ndo reflect. Sikaenda ndiri bhizi kumubvunza kuti sika ko chibhibhi chiya tochiwanepi tichipfekedza sita, nekuti nangadi kuramba ndasei ndichinetsewa nemapurisa acho, nekuti next time machati alright wabhadhara chipepa chacho chabhadhagwa, ko chibhibhi chiripi? Muona manje akachibhibhi unochidi ngati chibhibhi ndochida because ndakambochinzwa kuti chonetserwa vanhu ndo mareflect. Akati iwe reflector unomaziva. Ndikati ndozvandofunga because munhu wese ndaiona achinzi pane pakambonetsa gore roro vanhu vachinzi pfekedzai masiti zvibhibhi zvine girini zviya. Kaizi saziva kufa. Uye akati no, chiro hazvinzi mareflector mandigokuratidza kuti ndonzi mareflector. Chonzi mareflector. Ndobva tazotendera tichitendera ndobva ndazoona chii, ndobva ndazoona guys, panapa malive stream angu we don't talk about macelebrities. Kana mune nyaya dzine magrievances enyu pane mapage anoita izvozvo. On my page I don't do that. Kana mune mabeef enyu amunawo munoenda kumapage ane mabeef. No here guys. So I can't start doing zvemabeef amunenge munawo nevanhu venyu. I don't do that. Then especially zvangu pama live stream pangu kana chiita ma-updates, so ndaumboita ndichirasika, kana chiita ma-updates ndinongoita kuma-updates emaclip. That's totally different from my live stream. My live stream, normally I prefer to talk about my experiences, my story times. That's what I do pama live streams angu. Mukabvunza vainditeera for more than a year now, I've been doing this. Saka hapana paningachinja now because panenge paitawo vamwe vanyowani vajoina. Saka handitaure zvechi mazita evamwe vanhu. Ndononyanya kufokasa neni pama live streams. Kana ndine misari nyaya yangu yandakaita ndo pandotaura. Kana ndine ndandakaenda kumusha fungai. Saka from there ndakabva ndakachinja malotion ekushandisa, ndikachinja mafuta ekushandisa. Ndichaita story time about that, ndokuratidza everything izvozvi zviyakuti aitodzoka because ndandane mapundu futi umu asingaiti. Ndandane mapundu akawanda mumasides umu, but akuti achipera. One side iri kutangira klika, kungori this side mukaona utu tumwe hatusutu kutodayo kutotukwiza neuyu because every night ndinotozora lotion yacho because imwe yacho ndo yakandiramba, ndo yakazokonzera kuti ndibva ndanyanyoita too dark. Saka ndakabva ndachinjiswa bva ndatengeswa lotion yekubvisa mapundu achoni. Saka ndo yandichiri kungoshandisa that lotion. Kusaidi rimwe raclear kwasara rimwe, so ingoriwo is part of nature. Uyu sekuru vavati no ari busy, ndosaka tisiri kuita naye maskits. Muri kumboona ndiri kumboita nadhai. Takambosiya the skit yataiita naNoshi because ari kumboita zvinhu zvekubasa kwavo guys. We also have to respect basa rake as well, so that amboconcentrate pane kuti aramba achiita maskits. Saka ndo patakambodzokera edu back tunawo tichakondinya nemaskits edu nanasekuru, but only kana asiri busy because anoitawo zvinhu zvakewo besides zvizvo. Anoitawo uye asi full time zveinternet like zvandoita inini. Washi alright, Rosalid, mina ndimudane. Mina nditange ndangopedza. Sekuru Noshi vari kuita zvekubasa guys, like ndinotomukumbira kana uchida kutoenda somewhere naye, but nhasi handina kutokwanisa kufamba naye because anga ari tight. Saka ndatozoenda neimwe shamwari yangu anotozivawo zvandada kufambira. Saka zvese zvabudirira, thank God. So I was just saying kuti zvimwe zvaangongondibatsirawo zvandasingazivi tazozvitsvaka. tazozvitsvaga guys, zvandanga ndisingatoziviwo. Saka tazvitsvaka nhasi. Zvimwe zvacho tazvitsvaka kwagaza uko ndo kwatazvitsvaka ikoko. Saka kwasara maybe next week dai vari uko vari kuona plus nhasi anzi nemabrothers ake ngaabiki.
hanzi ngaambobikawo timbonzwa timbohwa ruoko rwake guys dai ariko kuseri uku but maybe ndichavadeedza mangwana nhasi meno it's not nice unoona mwari pakuchema then otanga kungofipinyika ndozvona kunge sina kunaka saka ndangopawo maheads up to those vamwewo vakangoita seni manyukama vasingatozivi zvachose so that hauzobatigwi chipamwe chinhu chaunacho kana kuti chimwe chinhu chacho ukatozwa kuti wachisungigwa pamwe wasungiwa wovharirwa asi chinhu chacho pamwe chachita dhola muona manje ndangotega ndingosheyawo zvakare izvozvo ndazvionawo like zvimadhola izvo zvezvo ndazviona kupi uko kwagasa hakuna vanoda kutsvaga kwagasa uko inoenda ukoko ndo kunowanikwa zvimwe zvinhu izvozvo zvimwewo kanawo mwari akazokomborera ndichazowedzera but so far so good zvanga zvichindihlisa ndafunga ndazvikwanisa kuzviita kunyanyanya kubhadhara idzodzo ndiro dzairehwa ndazozvikwanisa nhasi and nhasi hangu kuti hachokwadi ndaiva nefiye nhasi ndakambuka ndine fiye asi handina hangu kuti dambudzo pazhira handina kana kuti dambudzo zvachose mangwana ndoyesouya takufa maybe we'll see nesituation angatizvoni like vanhu izvozvi vanhu vari pakuchema right now then ini ndoinda ndotanga ngopipinyika zvizonyatsokuita zvakanaka maona even kaklipi kedu panenge takaita but ndakatozongodemba denda rega kukapublisha dhai ari kwanzi ngambobika timborwa ruoko rwake munoitwa madhirama guys chaira chaiko kutora mutare kuti ndombofunga kuti ndambofunga mwoyo kuita maprengi andishuwa ndikaita maprengi kunoka guys inini ndakafita kuprengwa ndichiluza kazhinji kachoni because inini pane kudepartment andoziva ndoviga chikafu guys mwari vandiregerere ndoviga chikafu zvikuti zvekumbonyeva nhema ndikaona kuti ndachipinda nacho kandichiri kuchidya ndochiisa nyange muhembe guys vakati munonyepa guys ndinenge chida kunzi muzerere neboys redu nerondibata makumbo mwe kumusoro kumoti tora mobata maoko nditora chikafu wantora chikafu changu guys maona manje vanonditorera guys saka ndichiprengwa in terms of that ndinogona ngopedza ndichingoluza saka boys vachirira vanonditorera nyangwe ndikachidii nyangwe ndikaviga kuekera kana pane speki musi unotainetsana nyaya yehuchi guys titomboita story time yehuchi iyoyo guys ndakaita 3 days ndakagwadziwa nehuchi ihwohwo because huchi hunodhura guys ndakatita 3 days chibvunza huchi twakarya huchi ndiani ndakagwadziwa tunyaya twedu twakaoma guys tunyaya twacho ndinoita tumasili guys masiblings kuita masiblings kwakaoma guys being siblings is just dramatic for no reason go happy family no handisati pandakambopesa kuti ane happy family vavanda vanga vari kumusha kunga vavharirwa nelockdown vari kumusha so I don't know kuti vakazodzoka here but maybe after lockdown after marules adididi pamwe ndogona kusangana nawo I don't know hanzi unoruta guys let's say for example ndakuzei one example yekuti this inini maybe I'm just dramatic I don't know but inini gatisati inini tikamboinda kune vamwe vanoshopa guys okay ndeimwe nyaya futi yandatomboti I don't understand why vanhu vachida kunoita long queue kuhighland okay budiro 5 neokay pamakomva mamwe mashops ese anga asina queue saka ndakagara ndichizvibvunza for the past week why pachireba kuita ziqueue rakadero ukaenda pahighland shopping isina kana munhu pane Pick and Pay yandakatozoona musi uno
kukune kuri Pick and Pay sevanhu vasingazouyi kuPick and Pay kosei vachida kunoenda kumuline weuyu Moses wakuwanikwa okay nangu kuwana ansa chaiyo ipapo asi zvinongondishamisa kuti why vanhu vachiita kunoita sei kuita ziroini rakadero saka mumwe musi tichibva kuwanikwa Pick and Pay bhudhi manje bhudhi mbva watenga chichi tundikaoti madhingidhingi bva vandibvunza kuti ivi muri kuda here apapa ini ndikuti ndikuda unotondibvunza ndikuda ini ndiri kunochaya tiri yacho ndikabva ndati nangu hasi kuda ndini uyu asi kuti apa ini ndanga ndabhoyekana kuti wandibvunza kuti muri kudawo here dhiringi because angatora 2 here angachipanda kutora 3 obva tora 2 mini kuti ndanga ndiexcluda yeti ndindandichanojurudzwa mari yachoni here saka ndizikuti ndakatobhoyekana here izvozvo ndobva ndangoti handisi kuda but real life situation ndanga ndisiri kuda panguva iyoyo bva ndazozvigaya manje tichifamba fanasi iwe ndatovhunzwa henyi kuti uri kuda here dhiringi ini yeti ndinanditenga madhiringi achoni including yake nemumwe wanga achitengerawo sei ndavhunzwa gaizi ndikaita 1 hour ndichizvigaya ndikati bho pandaita sekondi apa ndamboita kumva ndange ndaikangamwa ndaita kunge ndaikangamwa ndaderuka iyoyoyoyoyo aspindale guys munotomboyozoshopa ikoko here guys ndokwatava kumboendawo mazuva ano yapera kei handinokuti ndakati handisi kuda kutaura vananyarara bva awedzera same day irorero bva awedzera kunzi muri kudawo chikini chekumadhiringi here yapera nditi tazoinda tasvika pachibhurani pane mumwe anotengesa mazepe munhu akupiwa mazepe ake ega akuya achidya mazepe ake ega ini ndakataraka handina chandarya ivangu achimwa dhiringi dzavamwari ini ndakanyarara nyaya haisati yapera hai achidya mazepe wavhura mazepe wadaiwo kuti dai mukanga udaiwo so ndikati kuti urya kawo kuti upedza kawo ndobva vamwe vabvunza kuti kunongorya mazepe ako wega sei kuidaripi mazepe network guys kana une masiblings handidi kureva nhema munoita tudhirama turi unnecessary ndakabuda ndichifunga mazepe wayo apa handidi kureva nhema mazepe anhu asingamadi chidhiringi chachatengwa anhu asingachidi mandakazvibatanidza zviviri izvi ndazvibatanidza ndati skiu watorya keyo watorya takatarisa keyo bho munhu wandaitira nende ndiwashi hotorera ndikatarisa bva ndasvika mai mwana ndakasvika ndikakanda zvibheke ndasvika ndakaenda patakshop pane zvimwe zvinonzi machiko ndakangotsvaga changa chiri chipepa chikuru chezvimauyu zvimamwe zvakaita zvimachips guys ndadzoka nawo ndedangomuratidza kuti iwe watenga mazepe ukarya oga ukatenga chiyekera chiyo chikeni ukamwa oga inamha kundipa bho ndakuda kuchirya zvimachipisi izvozvo pamberi pako nyange yange riro last dollar ndinoda kutori kurya pamberi pako imi munonyebe imi hazvitambike mumba munounzwa kuti zepe mandikumbira hamuna wandikumbira ini ndakukumbira isikandipei ndakaitwa siso guys that day never ndikati kana ndokutora machips aya ndibva ndamana kudai pakati pemakumbo memwana ndikati handitodi bva ndatiki kana ukadato zvekundijera nemabvirabvira ndini guys zvaupwere guys zvikanzi hazvakana basa izvo ndigotwa siso memwana kwakutorerwa machipisi ese andandava kuzoda kudada nawo iwaye bva ndamatorerwa ndiniwe saka kana ndiye chikafu maprengi ndinomarusa ose ende mazimhasurukawo ndinovagwina seandakakasike kutanga ndogara chitorerwa ndakatirwa mazepe musi unowe anovhura ruoko anoruvhura kao ndinondorugona ndinyange ndikada kuruma anongoti ruma bhatatotora otomarya ozokusira zvishoma shoma kuti ndangoda kuziva kuti mamufani kundinyima pedzi womarya unomiita sei zvakaoma
unongoti asadiwa kutobweka nobva wasimuka utopika sadza mutorya mangwana motoona but manje now taane kagemu kedu katinako ini nadhai uya wandoekta naye chinoenda natagaya kuti zvini vanhu ava tavasvikira vachirya zvimwe zvinhu tisipo dai handi ndingoti dai handi tati dai handi toinda toenda kana magurusoko toti handitsvageko kufamba chitenderera chinonoka kusvika kumba chiryawo mazepe edu svikatadzoka kumba guys I'm just crazy tasvika paya tosvika nemapepa asina chunhu like tozova tombogara navo vakamatarisa so tozomarasha zvatiita guys andakuda kuinda ini ndatombokudzai kastori apa chakudzai vari nyaya yangu yedovi yada kudzai yawashi yeyu dovi rakakangwa guys kusvika raita chako asi vari kuridya dovi ravo ndakati naso kuti handisi kumbokuya dzimwe nzungu kusvika chako dovi rapera riri kutofamba so chako dovi iroro 5 liter nyangwe nemiwo 5 liters makamboiona 5 liter inoita chako black mazimbe marasha ekuhwangi cheo hanzi kuti akakangika sei dovi rikabuda rire black kafuti kunaini munhu saka munhu wakakuya white uri kuita sei richibuda because ndere black dovi white ndere zvikanzi apana zvakataura tikati ai ndo rinopera chotozokuya rimwe chi kana iro reblack rapera bemwana chakudze nyaya yehuchi guys up to now ndabata mbavha yehuchi guys ndakuenda ini hana grace kurakidza vavetu yaona kuno kune madhirama guys nemadhirama makaona mukandiona ndichiterwa zvinhu ndakaiswa mudenga mudeoso munondiziva tsitsi vanhu vachibatirana unzi bataku apa ndendekadeoso ndakadeautaura utori vanochivhura chiruoko chu guys but anyway ndakuenda ndoita ndonzoita 20 to 30 minutes ndobva ndaenda kutora ndisave data think ndasarwa ne19 kana no maybe ndakuma 17 gigabytes because ndaita uyu ndada kuti rifambe kusvika maybe towards hands ndofanira kuisako thank you Agrippa Omega uyai munomaona tetiriko guys ndobva ndazorora zvangu maybe mangwana usiku kuti chii chinenge chiitika tomorrow then yeah mada kuchi wandisuwa wangu wari kupiwo waivepi kundisuwa handakuisa lingi here sorry mira tione ndisenda ndakuisa lingi mandaisa lingi kenyu iro mira ndikamira dzikaita 25 past ndobva ndakati but zvonakidza kava chikutengerewo mapresident dautombova demand guys this year 29 March ndo birthday rangu but I was thinking of something totally different. Dai haasati ambocelebratewa birthday rake birthday radai ndira muna November ndakatadza kuri celebrate pandakadzoka so ndichida kuona maskits ako mogona paYouTube futi akasangana mogona kuisa kuenda paYouTube Shëmâ TV iriko ikoko ndoko munogona kuenda even panapa ariko munoenda pakanzi videos munoona kuti mavideos acho aripo hopo aripo but ndinongosanganisa guys I mixture picking Lorenz zviri sei? Yes kanisharo uri sei? Ndiri bho kuri sei koko? Kuno kuri bhosha mwari uzvigona sei? Nematambudziko achibaba.
tarasikirwa shamwara, tarasikirwa nachibaba, tarasikirwa zingaiti. Zuva ravadza izvi. Uri kundinzwa? Sharu. Ndiri kukunzwa. Alright, wanga wamboita sewambostika. Ndokutoti kwese kwandafamba nako nhasi kwese ndachingonzwa music yachibaba baba ichiridzwa vanhu vachi Hello. Network yako iri kumboita ichipika shamwari. Mandichuma sisishero muri sei? Long time. Long time sure. Kuri sei? Ndiri bo kune matambudziko achibaba baba. Imi zvakaoma pasi rino 2020 vanashaka kutorwadza uyu. Makuru anarwadzisa kai. Pamwe muri sei? Muri sei? Handisi kuona zita. Ndiri bwangu zviri sei? Ndiri bo kuri sei koko? Kuno kuri bo hamene kwauri kuri sei sei? Kuno kuri right kupisa chete. Kuri kupisa here uripi? Esei. Kupi kwacho? Johannesburg. Alright. Pari sei paJoza? Pajoza iri kurwadza iyo. Iri kurwadza nei? Musaradze zvinhu. Joza inoshandwa kai. Joza ndeyekushanda. Ndopino inorwadzira chete. Aiwa kutoshanda ndokuti zviite izvi. Sisi chero. Makastika. Chishuvitika asi network yavo. Network yake iri kumbopota ichibhayiza, iri kumbostika. Alright. Network yake iri kumbostika. Hey people. Hello, muri sei? Kuri seiko kuzimu. Iri kukunzwa. Kuzimu kuri bo network kati utoona utonge like kubva nezuro inombotopera mabha ese yozodzoka ndizisei. Network inombozviita. Otherwise kuri sei? Wakadhako. Wanga warova. Mama, muzoti nezuro muchipinda so. Minoti ndaite ichi. Times ndakada kuti ndijoine kudai so. Ndikuona zvakutonzi good night. Ndakabhoekana sei nezuro. Mazona ndinowanzoita 30 minutes iwaya kuitira kuti tizosevha yemangwana achoni. Sure. Bosi sinojusa like inini zvandoita bhando rangu ndinota re40 ndozondoita 40 kana almost 20 towards 20 something ndinosvika nedata. Alright. Tatajaira ma2 hours kasha. 2 hours kana ndinotega utalent manje kuno uku ndingava 2 hours uyu anenge vanhu vanongoda kutorya sadza vanenge vondimirira. Sure. Kana ndiwega musikana kumba kwenya uri pama1 sha. That doesn't work here shamwari. Iwe ndingasakutewekela ndingasata muhlupu. Aiwakani hazvishande kuno like that shamwari. Hazvishande like that kuno vanhu vanosheyana equality. Vana mukoma sha. Ini ndandiri ndechitokutuma manje. Mabrothers angu adero mwe musi washa nofarira kubika muka nofarira kubika indofarira kubika saka zvongodhipenda umwe musi washa nobika umwe musi muka nobika umwe musi ndinototi handisi kuda kuona munhu achibata vanotongoona action yacho kuti nhasi pakaipa. Alright, saka vari bo ndozviri right kubatsirana kuri right ako.
even kutsvaira mumba anowanzoita ake isusu takatoti ngapaekera ngapambodivhaidhanwa because nelockdown nayo musikana anoya rini andozouya after lockdown tsamba dzakuitaka saka pana anototsvaira ndozouti uku unotsvaira ndanokudza kuti nandibati ndiro because ndinotsvaira kune unosuka asi unosuka unenge unosimbi Alright, saka pakaita. Kune unotsvaira yadhi nekukwesha mutereti. Okay. But nozvechi isakakura uchitobika sakura kumba kwedu usina musikana guys tongori 5 boys akatevedzana musikana ndo last born. Unotsvara yadhi inogwadza manje because ndononoka kumuka saka dzimwe nguva zvanditomboita anonyanya kubika zvinonaka ndiwashi wasikeni kuku guys wasikeni kurunga namuku anobika futi anobika ke zvinoenda neuku neuku ndikule sekurunoshi anobika ngenge asuke vakaramba zvemajuti anzi anoita automatic atiti zvodetikaita zvemajuti zvaimeka sense mune munhu aimuka tiziva kuti ndindire juti iri omuka makuseseni oita otsvaira zvese apedza plus kuwacha kunoku hatina mawashing machine ska but mune munhu anozviwachira inini ndowacha dzeka inini dzangu nedzauya regrade 7 kadhai ndinowacha iye achinanika ini ndinowacha kana kusina mvura iye anenge achinochera mabhaketi emvura achindivigira saka ndine chingoda mvura pandine ndiri musi wandine ndowacha iwe ndokuna kuti nhasi ndafuma ndakazvifunga ndowacha washeni yangu yese ndopedza mangwana ndafuma ndakazvifunga ndowacha washeni yake ndopedza asi musi wandine chiwacha washeni anotoziva kuti mabhaketi anenge achinotutana nawo kungodhuku washanosvika ndiro guys dhai anosuka ndiro guys dhai anogona kudzibudisa makuseni mumwe musi amusiye ndakambobhoekana guys handiwanzo ndabhoekana nadhai guys ndine soft spot isingaite nadhai zvokuti handiona chinyongonyorwa wakanyongonyorwa auzwe mushe ndorwadziwa ndotorwadziwa zvokuti dzimwe nguva maplets acho anenge achisuka ndotozoguma ndambomubatsira kuti maplets acho unogona kumbosvika zvake anomabudisa kana makuseseni patomuka pepobva mabudisa kana kuti eti anoswera aripo ipapo makuda kubika zvemandire zvodzi ko maplets aendepunzi ndamakangamo panze apasina usukwa asi ndiye last born ndiye haga kana riye last born ya malasi bhori ndo basa ravo chairo asi kuti munhu kuna zvuyoyo haishande muno manje kamuda kuzonetsana namai yekera namai sheroni ngavasvike maplets achinzi munhu suka ndiro yawadyira munonetsana ndowacha ndowacheni chinhu chandonyatsoziva kuti amno good at zvangu tachikwadi zvinhu zvewhite handitozivi kuti handizvigonei zvinhu zvewhite handizvikwanisi ndosaka ininondi ndosaka ndisingatodi hembe dzewhite because handizigoni ipapapa uyu ndakamuti iwewe shamwari katenesi rako repakrismas ndakarikoniwa izvo tamuna february ndakarikwa chaka 5 guys ndichitora manotsi evanhu but migirikini ndikurikoniwa saka ndakungorisiya hacharipfeki komanje ukaroorwa nemurume anoda kupfeka zvinhu zvewhite sei unoita sei totongoudzana ndotomuudza beforehand kuti inini hangu am not good with white take it wako or leave it but white nini hatito handizvigoni ndisina murevera munhu nhema because even ipapa pane imwe kepesi yake handisi kuti wainda nekepesi yewhite kumusha kuti zvidii ndakabva ndazvidiscover kuti wakasenga kepesi yewhite tikati hazvinetsi bhudhi patinodzoka chingwe wachaimoga yekerai up to now hasati yachena ini ndakangotadza divi haasi kuenda kutsukunuka
because tennis rewaiti yakandishura zvigunwe handizvigonini. Handisaka watch because the white ndowache nhai kana ndakawacha tennis randakasvika pakuposta pawhatsapp status ndichibvunza maideas ndinenge ndawacha iwe zvigunwe zvangu zvakasvuuka izvi ndichiwacha tennis remunhu kusvuuka kubuda ropa ndichiyekera ndichiwacha tennis guys handisina kupfeka futi. Iwe wait inonetsei weiyonetsa but anowacha washeni yadhai ndini inini ndowacha yadhai ndowekekera ironing ndowe pamwe ndizvigoni zvokuainini ndoaina ndoda kuipfeka. Saka murume acharoora iwewe anofira kutongotsvaga musikana webasa motongoroorana musikana webasa achitongoripo. Pamwe zvozochinja but ndikurana nemaka ndoi aina ndoda kuipfeka papo. Zvino kana magetsi kana kusina it means kutoti wakutotsvaga hisi dzisina kuainiwa dziya dzisingaainiki zvadzo. Pakaipa. Asi ndiri good sister. Ndozviripo mani. Aiwa ndinotoibudisa ndoti apo ndobva ndatanga kutoiainewo. Chero chimbondidedzawo kumba kwenyu. Emily akemboda wazoitei kumba kwedu. Tinonetsa vazhinji. Saka wache mheno. Saka ini chimidzi kuti munhu kana toda waiti ngachimbogara zvangovharana. But when it comes back kuwacha domestos pamberi. Aziwasheti we gezi usacheti gezi. Ndomungati kuti zvowaiti zvandinayo itisheti yakanzi Shëmâ iyaiya nechiko nechimwe chidhirezi handitozivi kuti sei ndakazoguma nayo ndofunga kuti type yewaiti iyo haitani kuchena. Makakuza mwana zvorevei. Ndati kumba rubatike remazuva ano ndaane nguva ndasiwa vanhu vazhinji sha. Niniwo mazano ndiri kuita both mauyuka saka handisi kuziva kuti chichiwo chiri kuitika kwavari ikoko but I'm sure vari bo. Kumbi chirandu ndimukoma wangu achirandu ndoira chirandu kaisha. Dan admire. Ariko anoenda kubasa. Time ino yandiri kuita inde futi time yekuzimbabwe kunoko atingi yasiyana neyavo ikoko. Handisi kuti vakatovata here izvozvizvi ndonga dzatova kuma AM. Saka pakaipa. Zviruka. Iwe pakaipa shamwari. Iwe ndoda kumboita ndichijara nevanhu kufacebook saka ndakungoita live ka1. Ndongoistreama both kufacebook nekuyoutube. Saka urikugona achatambotaura sha. Tambotaura nguva rova iwe. Saka uri kutsikisa dzipi mazuva ano kujoza uko? Ndiripo hangu nditoripo hangu pamba navanogara. Musoenda basa? Ndoenda hangu but anoti everyday. Iripo rega ndichachikata hangu live yangu. Nobsimpofu, how you nobsimpofu unogona uchida kupinda mina ndimbozama kukupa link follow this link ndokuti upinde palive iri ingofollowa just follow the instructions. Nobsimpofu anogara chichinyora kuti ndoda kujoina saka link iro nobsimpofu iri bosha iri bo baba waita hapo. This year ndiri kuenda pandiri kuya andiswa ndozokuonawo ku Town. Huya unondiona huya. Hakukuza ndakachinja namba. Hakukuza ndakachinja namba ka. Wakushandisa dzeko kwasanda ndava nadzo. Mina ndidziisa apa. Namba. Alright.
Oh my God. Number is +26378787228 idzo ndo Alright, dzandinadzo. Yeah. alright, saka ndozodzitora. Alright, rega ndore sha. Iripo bye. Iri bho morara bho mese ikoko nana dhai. Iripo. Guys, ndatosvika ku40 minutes. Ndikanombomira for like 1 minute tonoti Nobsi anokwanisa kupinda here. Prince Machingura zviri Shamiso Makuvaro, how you? 1 minute ndo ndaenda guys. Tozoonana mangwana. Toonana tomorrow. Tingonzwa kuti kwamuri kuri sei. Kuno kwangu chokwadi lockdown ma1. Kana usingangwavi tachokwadi pamberi paJehovha. Kana usingangwavi unogona kunetsekana mbichana kuti ukwanise kutenga kana vhidi. Saka unoda kutomira zviri sei kuri sei ikoko kuri bhuu mhene ikoko nhasi adhai nhasi ari bhizi atadza kuya kuzombodongorera. Dhai ari ikoko hanzi ngaambobika timbonzwa ruoko rwake hamuna kuti anobika here. Dhai akafitira kubika nhasi munorara nenzara manakirwa musitadza kuguta. Aiwa kwadhai kusadza rembwa dhai akabika sadza rembwa mbuka dzikaramba imi mbuka dzakaita vhiki dzichiramba munhu achibika muti iresipi irudzi aingoti kana ikangopisa mbichana obvanzi imomo upu hwacho zvese obva zvidai obva isa domasi obva isa mukati mehupu imomo obva isa domasi racho zvezviri kubhoirirana obva isa kanyama kambishi zvezviri kutoibva so regai mbwa dzirambe zvinodai akasakubikirai kudaro nhasi. Saka sekuru nochidairo antobikirai mbwa because zvavanobika ka hazvina unit. Madomasi anenge achitiza mafuta achienda neonyeni ikoko. Saka ngavabikire mbwa I can only testify kuti noshakabika ka1 kubva zvandakadzinga wakabika ka1 beans dzakabika nemoto ndonga beans aidzidasingamboiti dzakabika nemoto. Aiwa aiwa Tano ngavabike futi mangwana. Mangwana ngavambobikawo. Madirei kuti tidei vasikana. Aiwa nhasi shero unorukwa nani ndira kuzorukwawo zvene munhu anokuruka. Ndinongobharangishwa kuno kumarainini. Ndinongouyawo kumarainini. Ndinongouyawo ikoko wozondiratidza wani. Waraiti mukanga mauya muchigara kusaidhi kunoku ndokuratidzai. Ndoda zviya zvawanga wakarukwa ndochi iya straight up zvekudai. Zvokuita sei? Zvawakabvisa uchizorukwa zvawinazvo. Chani chiri chiapo pachakazvimba paya chakadai chinoita kunge chimuoko. Kuti ndezvemari. Ndozvandoda kuti azondiruka munhu akakuruka. Ndeve muraini medu maivavo. Hazvina basa. Ndinouya ndinomukira makuseni. Mune muchigara kupi? Pandinouya. Handina mbuya wangu anogara Glenview.
meno kubudiriro kana kuglenville ameno kozva ndodzikira anzi patichers here pane vanhu vaya vanoti muda kuitwa anzi mukuda vanomhanyira vanhu kurodhi vachibvunza, so I think ndipapo pandinodzikira but wozofamba mondiudza kana mauya ndokutora ipapa munoburukira pamashops pa3 ndozokutora ipapo. Alright, ndomborukwawo kanjani pakuzorwadza hauna ndiri kuSouth Africa. Pamuchazoya kare pamwe ndienda kuDubai. Chero usadaro unoziva kuti ndasuwa kumba December handina kuuya because ndanga ndiri kubasa, handina kutora leave rangu because pane zvandida kuzonyatsorishandisa, saka ndaiti handina kuziva kuti zvichazosvika ikuku kwazazosvika meno unless opa Easter zvinenge zvabho ndasuwa mwana wangu unoziva. Apa mwaatokanganwa kuti ndini mai vake ndopakunosvika mwana agotadza kuti andokudaidza achitika. Ane makore mangani mwana? Ane 14. Makamusiya ari mangani? Ndakabva kumusha last year. Chero ndaane gore risina kumboenda kuZimbabwe kaini. Mane makore mangani? Pandaifanira kuenda ndane gore because pandaifanira kuenda ndopakabaitwa lockdown pandatodzosirwa mari yangu yetiketi. Saka December pandati handozoenda zvangu March. Ameno, let's hope. March iyi. Hasi izvika. Apa mamda kuya nebhasi kana nendege? Aiko ndoda kuchinja. Was last time ndakabuka bhasi vakadzosa mari yangu kwaGreyhound. Let's hope ndouya. Uchagona kuti Shero uya unditore. But ndege inoita mari kubva kuSouth Africa kuya kuZimbabwe. Ndege mari kubva kuSouth Africa kuya kuZimbabwe. I think ne-return kuma 4.5 4.6 aidarike 5,000 ne-return. 4,000 tongoti 4,500 rand. Link aidarike ningirikini aidarike 5,000 wabhuka ne-return. 4,600 kuma-rands kuma-US inenge yapachi iri 460 kana 450. 5,000 inenge iri 300 something. Kana iri 4,500 300 something. Wow. Unosuda une zvinhu anje kana une mabheke uchimizwa kutotakura zvishoma. Nemabhege hatisiyo, unongotiziva kana kuti touya kuti tinenge tichida zvekutotakura mikwende. Unenge wakupana malaicha, hanti tinopa vana malaicha ka. Ipapa ndine zvinhu zvandakatumira malaicha akusiya zvimwe kunoku, imagine akutakura zvimwe osiya kunoku nanhasi asati zvasvika zvatione 2 months. Akachengeta akatora akabva nazvo panapa ka ndobva enda nazvo kwavanolodhera ikoko. Akuti zvimwe zvakunzi zvichingovhunza mwedzi wese nezvatiwo mwedzi wechi2 akutakura akuti zvimwe zvasara. Traki racho rinongonzi ramukadoma razodai. Unoziva zvana malaicha ameno ndangoti ameno che but ndosimushandisa ndatoone makore I think 7 years or more. This time haana kunzwisisa kuti afamba sei. Hanzi mota yanga yazara. One zvevamwe. Zviri sei sister Shelter pamire? Sister Shelter muri sei? Vapinda vakatofriza. Pamwe havana kuisa ushu. Ndiripo Shero uri sei? Ndiripo kuri sei koko? Kandoni. Nobsimpofu. You can no nobsimpofu aka. Ndiripo ndangozoti makorokoto. Imi mbichana memwana. Ashtauri.
Anyway, kuri seiko. Sister Sheuta pamile. Kuno kuri boshero hamene ikoko. Isu tiriko isu tingodai tingotendera mumasendera ino. Yes, chero ukundinzwa here. Tikunzwai. Ndandiona chimunya. Ndandiona chimunya chane zuro. Ndaseka zvangu uchinditsanangurira paSouthampton. Icho. Once life inenge iri slow side kwenyu sister ikira vanenge vari kunzwa zvekumashure shure handiti vari kunzwa zvekumashure. Sister Sheuta chimboita exit mupinde muneni vabvise vapinde futi isusu tinenge tatokumberi mberi neshitima vari kuramba vari kumashure hamene kuti wai wakufamba wakagara sheni malaicha wedu anenge ari kumasvingo iwewo vanenge vachiri kubait bridge. Zvinonetsa zvekutumira izvi chero. Zvinonetsa. Samuzodii kana munhu adero munodii momufolowa zvine izvi akati anzi ndichazozviendesa achazozvibatanidza but iko zvine izvi toita kutenga nethat one iya kutenga like magroceries inenge iri easy. Inenge iri easy kuti nemalaita.com iya because tongobhadhara price dzekuno zvo zvangosiyana nema5 rand nema10 rand. Saka unongochuza zvaunenge uchida ungobhadhara and then unochuza munhu wacho kuti atorere kwaunenge uchida because ine macenters akawanda macollection point avo. Muno muZimbabwe munotenga muri ikoko kuSouth Africa then munhu ane shop dzake vanhu vekumba kwenyu vanozoenda kunokolekta ikoko. Vanozonokolekta ikoko but kana uri muHarare unongobhadhara 50 rand yeuyu yekutakurirwa like zviya zvekuti kana uchiteke lot zvokuti ndo delivery fee yavanongochaja iwe at least zviri nani but chinonetsa hembe manje ndosaka tichizopa kana malaita because hembe hapana anongoita zvegrocery chete I think nebhutsu dzekutyoro but not that dzimwe dziya dzatenge tichida but zviri nani. It makes sense. Mira 1 second. Anozi Calvin VP hauko kuseri kubox saka I can't add you. Baya link iri ndokuti ndikuadd. Ndotombonzwa hangu like how people are surviving. I didn't know kuti ndo zviri kuitikawo. Tongonzwa experience yevamwe. But based on Masau say I saw your brother. But Prince Machingura ka motova nechikwereti changu. Ndoda kutozotumira message kuna Bhuti Beson ndotosotana nemi kuseri da kumbovhurumusana nemi mukamboiti 2 months kati makazoona zvanzi makambozona kwani continue zvenyu nhai mama pangu aripo ndo pamaiti koini semusingadi kuya kuzondiona ndoto ndakatotsamwa ndatotaura palive ndakatotsamwa Bhuti Beso zvitai message kuseri ndinoda kubata kuseri ndinoda kutokuvhurumusai kuseri unombodziya chero rimwe day ndakatomboda kuuya ka ndikaona iwe usisipo kuchiro unogondisiya ndega sei futi network yangu unomazwa kuti sister Omi mirai munzwi there is one thing chandakanotisa mirai ndinoda kubhotara chikwati pamberi paJehovha Bhuti Beso vakangojoina live yangu ndikavaedha network yangu inodonha vakajoina network yangu inodonha saka ndoita sei handizivi aiwa saka usavaedhe shero
Usava Ed, ngavagare ikoko. Ngavagare vari kuseri. Imi vamasawi garai ikoko. Munodonhedza network vamasawi garai ikoko. Ngavagare ikoko. Munhu wakachasei. Chero mheno dzako unozotukwa chiseketa kuseri uko plus amasawi vanouya nazvo kaipapa pachena. Havana secret. Haiwawo handibovapinzi manje vakangopinda ndinoziva kwari ndinofanira kuvaendesa ndovaendesa kuboys vane nyaya dzavo nyaya ndinozotongoti gwagwagwa ubva woti iwe uri mufesi wangu iwewe ndotoziva ndakangotaurisa imbovaendesa kublock view vamasawi vambondotonhorerwa vachimwa maprizisi. Vachimwa maprizisi. Sister Stembeni vakoma vangu vanovhota vandisendera mameseji kuti chichaitika. Hanzi dzikama hako Shero, hanzi havapindi mubhokisi mako, havana kana basa namo. Gogo Kelvin naye Sister Sheuta. Yeah, ndatraya kudzoka nekuYouTube. I'm not saying network now. Ukundinzwa here ndiri kukunzwai. Yeah, ndatraya kupinda nekuYouTube. Ndafunga kuti pamwe maybe kuFacebook ndandapinda nako maybe. Alright. Yeah, ndangoya hangu kuzoita makorokoto kuna Shero ndozvandandangopindira chete. Thank you, Sister Shelter. Asi kuzondera nekuita ma-echoes kwaari guys. Network yangu yaka Metimboona iti ndimbodayo so otoni. Sister uyu ndakumbokubvisa iwaseke ndaona Brother Kevi, how are you? Ya ndimi mune ma-echoes imimi. Guys, ndakuenda ndikiri network dzandiyekera kandidzose ava vandambobvisa vadonha. Ndada kudzosa kuti hangu ndinyazoti good night yakanaka. Sister Omi ndazoda ndikevhanga nemaeko yabva yadonha. Ndada kumbonzwa kuti ari sei uye ari kupi adonha kevhi wacho hazisi sei. Vaitaku Shero tambotandara. Mangwana ukasike kuuya Shero. Ndikangokasikana ndisina kwanine ndichiti guys Sister Omi kakuti handikwati pamberi paJehovha singadi kurowa nhema tisingadi kurowa bwatikariga mupini nozimbabwe ka hamungodi kumuka wakavata kudaiwo so kungodayo kwadi unofane zara uku mvura inenge ichida kubhadha kugetsa nengada kutengwa saka ndikangokurumidzawo kupedzawo zvandichiitawo aiwa tinouya. Ndinozviziva upero kwandokuziva zvangu. Because even pandinoya nditomboisa tuma-extra twekuti ati nditomboona kuti zviri kuenda nekupi. Ndotombotsvaga zvekuti ndotombochururudza kuti zvifambe. Bye bye. Tionana mangwana. Vaita kuShero, night. Guys, ndakutozosvika 1 hour kasefani panapa. Hanzi hana hanzi manje masangana vanhu 2 vane manetwork asiri bho. Shuwa asi bho amborevi nhema. Apa mozoti ndinogwadziwa kuti chii. Friend yangu inogara kumusoro ane zou titomboenda mumba kwake nhasi. Anitori nacho chizou chinoti pipipi
chiri mumba make zvake but iko zvino havachaisi kusaidi kwedu hausi munyama werewe kuti unonzi unosetebva nemapurisa day and night network yacho havadi vacho hatichaisi zvose havachadi zvese zvese chese ukadai wabundira ukadai. I pray in the name of Jesus, out you evil spirits, out. Zviroka zvako notibatsira mberi. Fadzi Nyandro Shëmâ yesterday ndokufarira. Glenview 1 tinombokusvika Glenview 1 muri nechepapi? Tokusvika tichienda kuAmalinda uko ndokwatinombouya here and there. Ndazosvika 1 hour guys. Mugoni ndaizofara chaizvo Kevi. Maybe try mangwana. Guys, good night. I'll see you tomorrow. Bye.